Ladies and gentlemen, tadzoka mudare rasekuru Butsu yesimbi. Tatane nguva tisiri kutaura nawo mabasa anga akambowandira. Nhasi basa vabata isusu tinombobatana nasekuru Kora kuti tinombokushanyira iwo timbonzwa kuti muchiri kwere sekuru Butsu. Makadizwe nyinyi. Tiri nani muri sei nini? Isu tinongodaro. Rwendo rwamafamba rwamaramira sei? Tafamba zvakanaka. Alright. Tafamba zvakanaka chose tiripo tiri vapenyu. Vapenyu. Ndofunga vanongoona kungoti angavazive kuti tiripo zvedu. Alright. Makamuchinyanyobatsira vanhu matambudziko api? Pamamba kati ziya. Panoita kati ziya ini ndiri matambudziko eurwere kana. Ndoshanda nevanhu vanorwara kunyanya. Vanorwara ndo vatiri kumbobatsira zvakasimba. Hatisi kuzomira. Alright, pamunombofamba kumbobuda munyika muchimbonotsvaga makwenzi mishonga munotakura netsvimbo yenyewe. Aiwa, tsvimbo handitakuri. Ndinongotakura masaga chete. Masaga chete. Masaga nebadza. Amen. Varutanga kuona video, yatanga kuona sekuru Butsu nasaziya nezvetsvimbo iyi. Alright, havazivi nezvejoji? Joji ndiye Joji wacho kwani ndofunga waita zvembunzo. Kuti kuna Joji ndiyo itsvimbo yacho nonzi Joji. Basa rake nderei? Basa rake rakawandisa. Rakawanda zvisingaiti netsvimbo iyoyi. But haiwanzongoshanda nekuti vanhu hapana pandowanza kuimba nevarwere stereke. Asi inowanza kushanda zvemikizano izvozvo vanhu vanenge vachipinda muno vaine zvinhu zvavo vachida kuzoedza kana uroyi hwavo. Iyo itsvimbo iyoyi ndo basa rayo. Alright. Nhasi tiri panapa. Donzvo ratagarira nderei? Right. Donzvo ramawira panapa ndera gogo vari pano. Alright. Gogo ava vairwara nezvekutamba. Ndofunga vakawanda vanovaziva. Vachavaonawo ipapa. Vagoona kuti vakasvika kuno kwasekuru Butsu yesimbi. Sezvo ndichitaura kuti ini ndinobatsira urwere zvakanyanyisa. Saka gogo ndivava vanogona kutsanangura marwariro avaita kusvika pavari nhasi kuti vava sei. Handavambokutaura zigo ndikati ini handiswe madhirama. Dai ndaita madhirama every week mungada muchiona mavidhiyo kudai vidhiyo saka hatisi vemadhirama hatiite izvozvo. Aiwa, mavanzwa sekuru Butsu handisi vemadhirama. Rega tinzwe gogo. Makadi zvenyu? Ipeni makadiwo. Aiwa, tiripo. Zita munoitwa wani? Ini ndoitwa Sara Chako. Sara Chako. Dambudziko rakakusanganisa ina sekuru Butsu ranga rirei? Dambudziko randandiri naro ndererurwere. Urwere. Ndanga ndichirwara zvakapfurikidza. Kuti ndanga ndakutozvichajira kuti mangwana handisviki. Ndaizarirwa. Saka makasangana sei nasekuru Butsu? Inini sekuru Butsu ndakavaziva zvichibudikidza nemukwasha wangu vari kuSouth Africa. Ndiye aiti ndakavaona paFacebook. Alright. Saka aingoita zvokufona kuti endai ikoko achitipa madirection. Ndobva ndazouya nemudzimai wake kureva mwana wangu. Ndiye akandiperekedza. Alright. Tikasvike pano. Makabatsirwa sei? Ini ndiri kumba ndaigara panze ndoupenyu hwangu panorova mhepo. Ndikapinda mumba ndinge ndakutozarirwa zvekutoti uku kwakuenda. Ndairara ndiri panze ndichidikitira ndichitsva ndichitadza kufema. Asi mukwasha wangu aitaura saizvozvo kuna sekuru Butsu kuti ndo marwariro arikuita ambuya vangu. Zvikanzwiyai navo ngavauye zvidiki. Handakangouya zvingoti handingarambiri vana. Asi nhasi ndini ndiri pano nditotaura kudai ndakasingatanzikwi kutaura kwandiri kuita. Alright. Dambudziko rakatora nguva yakareba sei muchibatsirwa? Ndakauya panapa last week. Ndakauya last week musi wechitatu. Saka kusvikira izvezvi nhasi unoyu aiwa ndamutano. Baba mutano. Kutorara ndasingazivi kuti kuchine chinonzi kurara. Asi Mwari akasika achiti vanhu vanofanirwa kurara. Ini ndanga ndiri munhu wekuti masikati ndiye ndakagara, usiku ndiye ndakagara. Asi nekuda kwasekuru Butsu handina chokutaura ini.
aiwa ikati munzwa sekuru bhutsu dambudziko iri ranga riri natural here yatinotiwa natural uro panga paine ushereketwa zvazvinoita ndezvekuti kana tichibatsira munhu zviya even paine ushereketwa panguva iyoyo handi zvitauri ndinozozvitaura kana munhu aite se apora asi iro dambudziko rine ushereketwa mukati nekuti nemakumbo avo kuti hai vanetsa vanogona kutsanangura vega zvekuti zotsanangura ndege izvo hanzi makumbo aimbovanetsa ndisandaenda pamakumbo da kubvunza kuti nei musingataure munhu asati apora right zvinokonzeresa kuti munhu awedzere stress kuti shuwa hama yangu ingatidaro chii chiri kuitika nekuti munhu wega wega anouya kuzobatsirwa anenge aine suspect saka wanzi wangotaura zvinhu izvozvo munhu atova nestress kuti munhu andinodya naye mundiro imwe chete kuti munhu ndakaberekwa naye ndiye angabva antidai. Saka semunhu anenge achinzwa asima handitika kuti uzoramba uchimutaura zvinhu zvakadaro manje hazviiti, but izvozvi vapora manje ndogona futi kusazvitaura asi ndoita back to sender ndambotaura nhasi kandi ndikuvaitira back to sender nhasi ndo manje tinenge takuita back to sender manje zvinhu izvozvo tozvidzorera kumuridzi wazvo zvakare akada kuzozvidzorera futi haachakwanisi. Saka apa takatopedza kuvarapa taakuchitikwa zvakabva ndokwazvavakuita sei ndokwazvavakudzokera. Saka ivo vanofanira kuzoti vakaona munhu akuta kukosorawo ikoko neurwere nekurwadza kwavaita zvese voziva kuti ndiye uyu nekuti tiri kusumudza urwere hwaiva apa tobva taita se tobva takudzorera ivo. Aiwa ndiri kupaona rega tivabvunze nyaya yemakumbo. Hanzi makumbo aita sei? Makumbo angu airwadza zvokuti ndichifamba ndaita kunge ndiri kusumudza matanda. Pakurara ndaitotora mabhande emademenzi yataendesa kuchechi ndosunga uku nouku zvekunyudza mabhande iwayo kuti ropa ritoita sekuti harisi kutofamba. Nokuti ndikasangodaro ndaita kunge ndiri kudyiwa nezvinhu kunge zviri mumongo wangu zvaita kuruma asi kubvira pandakangotanga kushandirwa zvemakumbo iwayo musi wacho chaiwo iwoyo akabva atanga kutonhora kuita kunga aiswa maaisi kuti no ini ndakabva ndarara ndaisirara ndikasumudza mudenga ndikaita sei ndichitambura hope dzaingu kuita zvekungondibawo. Saka si izvozvi aiwa pfungwa yangu semunhu aimbogonawo kumhanya ndiri kuchikoro ndototi dei ndatodzokorora kumbomhanya. Sike mashoko amungaudziwo vanhu vanogona kuva nematambudziko akafanana nenyu amaminawo aya mungavaudzi kuti chii? Inini ndinongovaudza kuti kana kuine vari kunzwa nezvezita rasekuru Bhutsu vanhu ivavo huyai munobatsirwa nasekuru Bhutsu. Ndinofungidzira kuti panotaurwa neadhiresi inenge iripo kuti munofamba sei nekuti ndasatarisiri upenyu vanhu vamwari ndakada kungoti hameno chero zvazvaita nekuti ndine vakawanda vari mberi kwangu vakatungamira tingori vemumba mumwe chete tine chirwere chimwe chete. Saka sekuru Bhutsu vanobatsira nemwoyo unoda havaiti zvekuteta kana vanopa mishonga yavo zvezviro kwazvo zvokuti unomboti saka sekuru vanoda kuti ndipedze here mazijagi avanondipa asi vanokutaura kuti pedza kana tichimbohafura uzopedzisa futi time asi sekuti unenge uchirwara zveshuwa ini ndinomwa ndimbozvitsvagi kuti unovava sei kana unodii kana ndinongomwa but ndaona kuti zvinondibatsira ndakabatsirika. Vanhu ngavauye zvavo vakasununguka ende ndakauya ndikatambirwa panapa pasekuru Bhutsu ndisina chandinacho ndakangouya ndinongodyawo zvavanodya ivo ndo zvandinodya. Saka ndinovatenda sekuru Bhutsu zvokuti ndoshaiti vaimbova kupi kundisinganzwi nezvavo vanga vari kuno. Sekuru Bhutsu mukurunzwa guhu rezvinhu zvakanaka rokutaura pamusoro penyu. Aiwa zvinhu zvekuti ngavamboratidza nyika zvavaifembesa nazvo uzwa vanhu vabhilivi vanenge vachiti mafeki madhirama asi unoziva ziko nda kumbotsanangurira vanhu
kuti munhu ukafunga kuti idhirama ko uchiti idhirama uri kure kuchimbuya kane hama yako iri kurwara uone kuti idhirama here anzi zvinhu zviedzwa chemberekwa chiri yakakanga mabwe kasira mondo munhu ngaauye aedze azoti madhirama ini handina kuita sei handina kupora ndizokunyepa zviya izvi zvinhu zvandinazvo izvi last month ndakanga ndakadhimitwa kuchitungisa usacho zvokuti ndakabva pamba ndatiita kwairwa mota nevana ndisingazivi zvandiri kuita kwakusvika wabva ndaiswa paoxygen vachibva vataura kuti asima ndakufunga ndakagara kuda minute almost kana 2 to 3 hours ndiri paoxygen kwakuzoiswa kumubhedha ndobva vati motofanirwa kuvatengera chinhela chokuti vafemese ndopa ndakazotengerwa imwe chinhela chidiki chiya neichi chinebhuraiza chavaiti tinoisa mushonga pamusoro masirinji ndiwaya anotora mushonga wacho toisa imomo 1 mil yemushonga 2 mils dzemvura tosanganisa then kwakuplaga pamagetsi ndotanga kuchiisema chinenge chichipfapfaidza steam ichipinda randikadaro izvezvo zvinobva zvati no ndisakwanisi kana kufema kana kutaura zvobva zvadzikira saka ndo upenyu hwana nchirarama $10 ichi handina kubasa kwandinoenda ufungidzire kuti anoramba chikupa $10 yacho ichi chibhodhoro ichi ndiyani ende chaitozobuda icho chichi watambura kuti ndoita sei ivo vakutoona kuti zvinani kutora kana mari yechikafu iyoyo kuti tikwanise kuti mai vararame saka zvavo zvakaoma kubva ndichiuya pana ndina kumbochishandisa ndakachibudisa kuti vanasekuru vatochiona ndiri painterview saizvozvizvi zvokuti vaisatoziva kuti upenyu hwamai ava vanga vachirarama ndoanonzi matestimony saka sekuru butsu ndarakupe mukana wechimuite betusenda aiwa betusenda kuti pari zvino hapana kuya zvinofanira kunotakwa saka togona kuva ine nguva munenge muchimanyira zvamunenge muchimanyira asi amene mazuva anotevera muchazowana kuti chikamu chechipiri chebetusenda takuudzwa zvakare takamira murume uya weronda muchimborangarira webofu uya ari kupora ronda riya rakuvhara saka ndofunga iroro vakaona asati abatsirwa ndoda kuti vazoti idhirama futi tinobatanidza mavhidhiyo acho anobatanidzwa before neafter nditika ndo zvatinenge tichida izvozvo kuti vanhu vazive kuti orai ndeuya saka ndobasa ratiri kubata panapa vari kurwara ndinoona vanhu vakawanda seri vari kutambudzika nevana vari kudona pari kana kuti hama dziri kudona pari ngavauye pano zviri simple kwandiri zvinhu zvakadaro chero ane makore akawanda sei as long asati atsva ngavauye naye pano pari siresire rine makondo pa 3 days chaizai ndovataurira musiyei pano titanzwavafurora achiuya mutori mugore wenyu abada zvakanakisa handimise handimise ndoona vamwe vakazvimba matumbu mukati muri kuzvimba muviri zvakare handimise ndicharamba ndidzokorora futi kuti vanhu vazonzwisisa aiwa ladies and gentlemen ndo sekuru butsu munovabata panhamadzo avo atinongera tichiisa pascreen movafonera mobatsirwa zvakanaka hanzi varwara nepfamri nevari kusvimba matombo nemwoyo vari vanotoda kuenda kunana england kundooparetwa regai kukwira ndege torai mari yendege iyo mundipe kuno tikurapei moyo 5 days zvatopera hazvitombonesi nevaya vanoona mhute meso wavo vava ndofunga nagogo tiri kutovabatsira mhute iyoyo vari kuonawo mhute saka tiri kuvabatsira kutaura kwavo hameno vari gona kuzvitaurira vega zvakare munhu akarwara nematambudziko akawandisa murwe wacho haana tsitsi ini zvangu zvazvasingaperi asi munodena chaizvo handitombodeni kana vanhu vanotondichema kana izvozvo zvandisitoripo munodada
handinyanyi zvangu. Ndisivanga varoya nemaziso. Maziso akangotanga kudzima, kungodzima. Saka pane panombonzi pai kune vari kuita zvemaziso mahara, tondaenda. Vosvika vonditi maziso enyu itsanga. Endai kuParirenyatwa kana kuti kuNorton. Saka ndakaenda kuNorton. Tobva ndanoona kuti mari yataurwa yacho handiisumudzi. Semunhu angomirira kungoitirwa zvinhu nevana, handichina chandichakwanisa kushanda ndega, but ndaizvirimira fodya ndichiita sei. Kwakubva ndadzoka, ndanzi ziso 1,350. Kwakubva ndadzoka. Saka kudzoka kwandakaita ndichiuya pano paSekuru Boots, vaitaura kuti musi wandapinda muno ndakati handisi kutoona ndogara papiko sekuru, zvikanzi zvaita sei nemaziso acho haatooni. Zvikanzi zvega here. Ndikati zvakawanda sekuru. Ndokubva vatanga kundishanda nezvemaziso iwayo. Ndopavakatozoti kune vamwe tarisai maziso aya anga asingatooneki tsanga dzacho, asi tarisai iko zvino dzari kunyatsoonekwa kuti dziri pachena. Saka randa ndichinyepedzera kuona naro zvishoma racho, ndorada kunyatsotoona kuti takutoona izvo zvinotoona kuti apa penyu pane waita. Ndikutozviona. Saka harisati raita clear zvaro, asi ndandisatooni zvese izvozvo. Ndaitongofamba ndakabatwa ruoko mutauni. Rimwe racho ranga tisatooni zvachose, ndorisatiwo radii zvaro. Saka ndichiri mukugadzirwa maziso acho saizvozvo. Pano zvinobvira Sekuru Boots. Mabasa akanaka. Aiwa, tinotenda Mwari nevadzimu vakatipa basa irori. Ndova tinongotenda chete. Zvakawanda vanhu vanozokuti munhu haufaniri kuzvikudza pabasa. Basa rine varidzi. Vanhu ndivo vanofanira kuritaura. Vanenge vari kure vanenge vachiti zvakadai ngavauye vambozotaurawo kuti ini ndakasvikapo. Ichokwadi ichi ndakasangana nazvo. Ani munozviona. Kwete kutukirira paFacebook. Hazvishandi zviya. Umwe anogona kutitukirira tori nehama akatorara panhoo. Vachitotambura naye vachitondobhadhara masikani vachitobhadhara chii. Pano hatiite sikani. Tinokurapa zvakanaka. Ubva waenda kumba nehama yako uchifara. Zvakupera. Ladies and gentlemen, my numbers are on the screen, but Sekuru Boots is on the screen, and with that we are out.